Are you ready? Get it on! Ndiani ane zamba vafudzi vopfugama timboteurai ina mweya uri kuungudza unotsvaga kabarwa Bheterehema timbokurukura naye ndichiti Mesiya inzwai osei dzichingobhururudzwa dzava kutomhara pamutebe weurimbo wandangandateya ndisavawo ndati ngei ndikanyangatera inononoka minduro sei endiringirai zvimwe yakabatwa namambo Persia zvanga vati vatatuma gabhure nandidairewo endiringirai zvimwe yakabatwa namambo Persia ndakumbira kutenga kuna mambo dare guru kugere mugundiyo nengoni ishe ndapfugama ndiise chichemo kuna mambo dare guru kugere mugundiyo nengoni yekutanga kuna maduwere yekutanga kuna maduwere sensayo mweya ndisidzirewo kudare kuti ndabvapo ndaona mwana nechichemo ati ndikanyengetera mugokasika kucheukawo nekuti mukunyengetera chero mhepo dzinocheukawo apo ndichinyengetera kuti Mwari vandicheukewo chandinokumbira ingoni ngoni dzakarautsira ngoni dzakapamhama hazvina kuipa kunyange dzikaita kufashukira chandinokumbira inyasha nyasha dzakarautsira nyasha dzakapamhama hazvina kuipa kunyange dzikaita kufashukira kunewo ndowe isingade ndifure sora mweya mutsvene akandisesekedza anondifunzira pane kunyoro anonditungamirira tuterere mambo umwe chete itai muterere zvisizovareva chibvisa ndikendenge nhava yeupenyu wovhura ugachire zvaakapakata zvikuru kukunda nhamo dzedu bedza titerere mupuro yandinayo itererei kwamaona Jesu muteverei ndava ana chikwereti nesu anotidzorera Mwari zvatinonamata anotigovera handingarambe ndinyerere Mwari vandizopa umambo anachikwereti nesu anotidzorera Mwari zvatinonamata anotigovera mweya wangu chipembera baba vatigadza umambo ana chikwereti nesu anotidzorera Mwari zvatinonamata anotigovera auparare umambo umambo ndeweropa umambo iyeni ndakaropavadzwa zvakadzimbwa mwamwa akavadzwa muna matobedza kuna akapadzwa ndiye Manuel koini ndakaropavadzwa zvakadzimbwa mwamwa akavadzwa muna matobedza kuna chakapadzwa ndiye Manuel saka nditenderei ndipupure nditenderei ndipembere zvakandiitira ndikoshiweya iye Manuel nditenderei ndipupure nditenderei ndipembere zvakandiitira ndikoshiweya iye Manuel ndiye Manuel wanditora ukandigadza nemadzimambo pakati pavo ndiye Manuel ndiye Manuel wanditora ukandigadza nemadzimambo pakati pavo ndiye Manuel ndiye Manuel ndiye Manuel ndiye Manuel vamwe voti ndine gwenzi aiwa isimba rashe ndina kana sandawana nyasha dzakandiwana
naikumbura mweya herima kumbuka Satani kuyambuka kwangu Jorodhani kwakumbura Satani ndakabva kure ndichingokumbira tenzi kuti kana ndakabva kure ndichingokumbira tenzi kuti kana mvura yotuva ikana moyo wosara uchinyuka rondai ukama mudikani tinyengetere kumbira simba ndiruramiseiwo Mwari moyo muchena wamangama ndipa wakati ndivadzwa nevanhu ndine chipumbu nevari pedyo vanondinyeya vanondiroya uri mukana vaindibonda nedzimwe mhandu ndigere nadzo kwandinorara havana moyo vanotsvaga kudzima mwenje ndirangarire ivo Mwari anoyera shungu dzinondidyira munyengetero dzondipa hosha hakuna izvinodzimba kudarika kurwiswa newo wakabatsira ende hakuna ane godo kudarika munhu wawakambobatsira saka ndauya baba zokumbira simba kuti tiwirirane makati tiwirirane kuti tigarizane unoda tigarizane manje vanhu venyu vondinokora ivhu vachitoda ndiparare ukasvipa vonditera kumba nezvimhuka zvinofema yera munoyera baba anoyera Mwari moyo zvotoda kuvhurika baba kani ndinokumbirawo mudzikinuri mweya anoyera baba shera baba anoyera baba nyangwe pandinoda kudzikinurwa mweya uyai nyama painoda kudzikatidzwa mweya uyai nyangwe pandinoda kudzvanyirirwa mweya uyai nyama painoda kumbunyikidzwa mweya uyai ndine ukoswa uri muropa ndine umambo ropa ndere umambo uma nditori mambo ndine ukoswa uri muropa ndine umambo ropa ndere umambo uma nditori mambo Mwari mweya noera mweya unoera vachimirira kudzoka nomwanakomana waMaria mweya nyararidza mhuri nyararidza moyo nyararidza mhuri takamirira kudzoka kwemwanakomana waMaria vakatungamira zororai tichasara tine chivimbo zororai nekuti tichaonana zororai vakatungamira zororai nyama ivhu kufu mweya mudikani haumboparari warivamba ruwendo kudzokera kumba kunasa chigaro tine tarisiro igarira tsuri tichazoonana zvekare usandikanganwe kana ndauya ugondimbundira agetetete nyama ivhu kufu mweya mudikani haumboparari warivamba ruendo kudzokera kumba kunasa chigaro hengirosi dzababa shingura iwo mweya wegamba
mutungamire kudzokera kumba kunasa chigaro. Yengirozi dzababa singura iwo mweya wegamba, mutungamire kudzokera kumba kunasa chigaro. Kune kupwinya kwavo baba, nengirozi dzinomunamata, harawa dzoturunura zviremba, zoti mutsenenganamata, ukaya robetenura zvinyorwa, roti panyika zvaringana. Kune agere kusingabude zuva, mwedzi kana nyeredzi, nekuti iye ndiye chiedza. Akubudi kana nyeredzi, kune kupwinya kwake baba, nengirozi dzinomunamata. Mweya wodzokera kumba, kuparadiso vane kupwinya baba, hakuna mazuzo. Mweya wodzokera kumba, kuparadiso vane kupwinya baba, hakuna mazuzo. Mweya wodzokera kumba, kuparadiso vane kupwinya baba, hakuna mazuzo. Mweya wodzokera kumba, kuparadiso vane kupwinya baba, hakuna mazuzo. Makumbe Production. Yo, DJ Simdo.